Hello guys, muri right here uko. Nhau yandauya nayo panapa ka inhau iri kutenderera iri kunetsa iyi yekubatsira hama iyi. Ini handina divi, ndoda kubata mativi ose 50-50 kusenga kwedhongi. Ndoda kutanga naProfet Twabam naApostle Java. Imi makutoziva hunhu hwebhradha yenyu. Mwana wamai vako, mwana wamai vako. Musarasa mwana wamai venyu nekuti anobhaisa. Kana makutoziva kuti ndozvaari izvi, zvitambirei izvozvo, mubatsirei. Because makutozviziva kuti bhradha yedu iyi itori neweakness pakada, because hakuna munhu ari perfect. Munhu wese anotobhaisa, ende mumhurika chinoitika mumhurika. Mumhuri vana havafanani. Mubereki atogona kuzvara vana vachigona vese, ogozozvara umwe 1 akatosiyana nevamwe vese ava. Rigeta adofo, kana kuti ogozvara matofo ese pageta 1 anova chikoro. Saka tirikuti vana mumhuri havafanani. Zviri kwese izvi, hazvisi kwana Passion Java chete. Mumhuri dzakawanda munotoziva kuti vana havafanani. Pane 1 anototorawo rakewo side. Saka imimi makutoziva kutoti munotoziva hunhu hwemukoma wenyu, munotohuziva. Saka ndiri kuti ingomubatsirai zvakadaro. Hazvina kana pressure, musarwadziwa nazvo because bhegi munaro, mari munayo. Mubatsirei zvakadaro. Ndakuuya kwauri iwewe Simba. Iwewe Simba, don't take advantage yana mukoma wako nenyaya yekuti vane mari. Usangojairira kuda kungonzi uchingohuchira. Gona kushandawo zvako. Ende kana wapuhwa mari, ita musoro nemari iyoyo. Kwete kupedzera kudoro nekudii muchispenda mari uchitemba vana mukoma. Vana mukoma vatori nemhuri dzavo. Saka iwewe Simba, usatora advantage iyoyo. Gona kushandawo yako mari. Wava munhu wakura iwewe. Usangomirira kuda kunzi zvinhu zvakaomera munhu wese, chero ivava vana mari, vane mari vana naPassion, vari kutotaura kutoti zvinhu zvese zvakatooma. Because level raari kuda kusvika ka haasati arisvika. Saka iwe Simba, ukure. Batisisa mashoko andiri kuudza. Usangomirira kuda kunzi vana mukoma vako vari kukubatsira, ende vakabvira kudhara vachingokubatsira, but vakusvika pakuneta manje nenyaya yekuti haubatsiriki. Batsirika iwe, usatora advantage yekuti vana mukoma vane mari. Thank you guys. Please don't forget to subscribe my channel.